So Team Zimbabwe, let us talk about today's rallies. President Mnangagwa is in Zaka, that is Masvingo province, and ukatarisa each and every district remasvingo ranga richipiwa mabhazi 60 anga achitakura vanhu. Every district remasvingo ratakura vanhu with 60 buses, as well as closer districts dzakaita sedzinana Chipinge dziri kudhuzo dzapiwa futi mabhazi abva ikokoko vachitakura vanhu kwese kwese. So if you take a look on 60 plus buses dzanga dzichidistributwa in districts, you will see kuti vanhu vangani vavavo vabhaswa to this rally yapresident, because kune standing ka chero polisi haina zvainoita, haimise munhu asungwe mabhazi iwayayo because anenge achityora mutemo madiro. But that is not the issue. We need to take a look. This is President Mnangagwa's rally yamuri kuona right here on the screen, with all the state resources and machinery. This is how they managed to gather their own people in Zaka. Then let us take a look kuti kwa vachamisa kwakambomirawo sei nhasi, because it's very important, because vachamisa and Triple C, we are in a Gweru Mukoba Stadium, and this is President Nelson Chamisa. No busing, no resources. Umwe nomwe achitamba yake inonzi tamba yako nditambe yangu iri kuitwa kuno kugweru. But these are the numbers we have here in Mukoba Stadium Gweru compared to ZANU-PF with all state machinery and state resources. Kuwadi kwangu kwandinotobva kwatobva vanhu vakawanda nhasi cheche dzatotadza kupindwa because munhu wese aenda kurally. Saka ukatadza kuenda kurally register rine richimakwa. Saka you see kuti all those things Team Zimbabwe takanyatsotarisa this election, one would conclude kuti Advocate Nelson Chamisa is taking a lead for this 2023 election. Izvi hazvidi nharo, izvi hazvidi chii izvi. Aiwa makangotarisawo mega unongozvionera wega kuti aiwa Mukoba yadaira. This is our launch. Tatolonja ipapapa mukaona takadai so tatolonja. But as usual munozwa kuti ana Chronicle vanomhanya kuenda kunotora mapicture rally changotanga, then wozotanga kuposta those pictures ike zvinezvi kuma1 wotaura kuti aiwa ndo mamirira zvakaita. So you see kuti aiwa kunenge kuri kurwadziwa kwega kwega. But Team Zimbabwe, I want to thank everybody who braved to be part of this rally yamuri kuona iyi. Honestly Team Zimbabwe aiwa achamisa team rabuda chaunga chabuda. Izvi hazvidi godo, izvi hazvidi nharo kana kutsutsumwa kana kuita sezvinongoda kungobvuma, hazvidi hasha. Zvitonongona kuti aiwa this is massive. Honestly Team Zimbabwe, we are geared up for change. Change is coming to the nation of Zimbabwe. We are ready for change. We are ready to deliver our policies. So we are going to take a look on another episode. We are going to take a look about what are the policies that launched by President Nelson Chamisa. What is the direction being taken by Triple C as the political party? Ndezvipi zvatakatarisira? What are we going to do? What are we going to deliver in the upcoming new government led by the people's champion Advocate Nelson Chamisa? Aiwa Team Zimbabwe, tinokutendai vanhu vese vabuda kuenda kuGweru. This is Gweru yaungana ikokoko. But ukatarisawo vamwe vanenge vachiunganidza from each and every so that vanoitawo marally ane mutsindo kuti vafananawo neMkomana. Team Zimbabwe tiri kuti munhu wese hande tinovhotera mabasa, hande tinovhotera zvikoro, hande tinovhotera zvipatara, hande tinovhoterawo mvura, tende tinovhoterawo migodhi inoonewawo nenyika, yekuti tinoziva kuti nyika yedu ine migodhi. Reason why tiri kutaura about nationalization of mines ndeyekuti takabvunza mibvunzo tichiti ko goridhe iri riri kubuda munyika iri zviri kumbofamba sei, zvikanzi une goridhe rako rawakashaya, which means we need to own that gold as a country, not to be put in the pockets of individuals. So our natural resources, they deplete. That is the reason why we are saying we need to manage them properly, effectively and efficiently. So Team Zimbabwe, we are going to have a proper team in charge of the economy, in charge of the mining sector, the agricultural sector, the education, everywhere. Unenge uchingori huchi, utaku, unanzvi. Tiri mwena wese hando unovhotera Advocate Nelson Chamisa. Change is coming to the nation of Zimbabwe. Itapako, inindo itapangu.